Hello guys, maswera sei muri Zimbabwe. Togashira muchirongwa chenyu chima secret nama confessions chandoitwa iye Glory, and welcome back to this episode. Aiwa nhasi tatinonoke apologies imikani upenyu wacho wakatiome. Alright, regai tipinde munyaya yedu yekutanga. This confession is more like a testimony and thanking you ndimi makaita kuti ndive saved. Ndiri grade 7 2020. I was 12 and I'm now 18 doing my upper 6. 2020 ndipo pakatanga COVID-19. Ndipo pakaita lockdown at the end of first time. Zvikoro zvakabva zvavharwa. Ndakabva ndaenda kunogara namai guru vangu vaigara kwakanga kuri kudhuze nekuchikoro ikoko. Ndakaendeswa ikoko kuti ndigonoita ma-extra lessons nekuti ma-teachers angu aigara musame area nechikoro. After ma weeks ndakasangana negroup of people same age neni. Taisangana every day. Taibuda same time. Vanga vari 4 boys. This other day vakandiapproacha. Ndikaona kuti pfungwa dzedu dzikuenderana and we became friends. Kuchikoro ndaitotamba neboys. I never got along with girls as friends. Takatanga kuskipa ma lessons. Toenda kumba kwe one of the boys. Vabereki vake vakanga vasipo. Aingova ne little sister yake. That same holiday I met this guy tichamuti Arnold. We dated ndiri grade 7. Then the following year form 1 kuchine COVID ndaitova an A student. Asi ndiri form 1 handizivi kuti chii chaitoitika. Then form 2 zvanga zvadova wese. Ndaitamba nevakomana vaya zvechikoro taisazvitevedzera. Ndiri form 2 kudaro ndakanetsana naArnold ndikamuti usataura neni futi. Akabva ati saka kundidaro ndakunozviuraya. Ndikabva ndati ifa. After 2 days ndikatorwa neshamwari dzangu zvikanzi handei kumba kwana Arnold, brother yake yafa. Takatoswerako saka vaisheya zita 1 necousin yake. Ndikasvika ndikabvunza sister yake kuti nhamo ndeyani, zvikanzi ndeyaArnold. Saka ndakafunga kuti Arnold mombe, handina kumbofunga mudiki. Ndikatoswera ndichibatsira kusuka ndiro. Saka ndiro raiva day rebody viewing. Takamira muline ndikaona Arnold mombe akamira muline wandiri kufunga kuti afa. Line rikafamba richifamba ndakaona Arnold wangu akafa ari mucoffin. Handina kuchema ndikanopedzisa zvandaita. Then ndazogara ndega ndikatanga kufunga kuti ndizvo zvandaona. Ndakachema shamwari dzangu dzikasama kundinyaradza. Ndikazobvunza chii chakaitika. Zvikanzi akadhumwa nemota musi wamakanetsana. Saka I never moved on from that pain because ndini ndakaita kuti munhu afe nekuti ndakamuudza kuti zviuraye. Ndanga ndava munhu ari distracted. I was only quiet. This day kwakanaya ndichibva kulesson. Ndanga ndakufocusa nechikoro. Saka ndiri munhu ane poor eyesight, zvese nepoor memory. Ndakazorapwa ndava nane. Pamaziso ndakutopfeka maglass. Kuchinaya maglass akaendwa nemvura. Ndikamabvisa ndikatanga kufamba apa hapana chandiri kuona. Ndakazonzwa ndapushiwa mbijana nemota yanga yakundidhuma. Ndakapanika ndikaramba ndakamira. Munhu wacho akabuda akandibvunza, "Are you okay?" Handina kumupindura. Akanditora akandisa mumota make, akandiendesa kumba kwake, akandipa kofi yanga yagara iripo kudhara ndikamwa, ndikabva ndarara. Ndakabva ndamuka ndichiti ndiende kubathroom ndikanzwa kuti ndiri kurwadziwa pakati pemakumbo angu. Nditarise kudai ndikwana pain rine ropa. Ndanga ndisati ndaenda kuma periods. Saka ndakafunga kuti zvatanga. Pamwe inouya ichirwadza kuzasi kwangu. Ndaifunga kuti ndio jeko racho. Ndakabuda kuenda kune munhu uya ndikati pano pane munhu kadzere, pane zvandiri kuda kubetserwa nazvo. Zvikanzi hazvisiri izvo zvauri kufunga, ndakurepa. Akabva anditi sorry. Ndikamuti ndikuda kuenda kumba kwedu. Akabva andisiya pamashopu. Ndikasvika kumba ndikageza ndikatanga kufunga kuti what really happened, and nothing was adding up. Ndikatozoona kuti I was raped and handimuzivi munhu wacho. Kumba kwacho I don't remember. Saka kuti ndinoripota nyaya yacho ndakabva ndatoshaya simba. Ndikatoudza shamwari dzangu about rape, vakanditi sorry. Saka umwe weboys akamboenda kuholiday akadzoka akuita zvemadrugs. Akatipawo and it felt so good. Depression yandanga ndanayo disappeared. All was going well until tasangana nerimwe group of 3 boys and 2 girls vaitawo zvemadrugs. Tikatanga kuirana, tikatanga kutamba magames ari dirty. Zvekuti unenge uchiita zviri dirty nemunhu pasere vanhu. Pafamba mamonths takatanga kuita zviri personal tichibvunzana body count. Mumukomana akauya achida kurara neni
ndikatanga ndichiramba, then I gave him. Vese vakomana 4 vandaitamba navo plus 3 vekune rimwe group vari 7 ndakarara navo. I was 14 panguva idzodzo ndiri form 2 and it continued ndiri form 3. Everything was okay and vakanga vasiri ivavo chete, paitova nevamwe zvekuti ndikasangana naye ndomufarira zvekuti handidi kudana naye, ndenge ndichida angorara neni chete. Ndanga ndatova addicted zvekuti kana ndiri ndega ndaitonzwa kuti apa pakuda munhu. Dzimwe dzenguva unenge uri kuchikoro wotonyepedzera kurwara kuti unosangana nemunhu, not being paid, but ndaitoenjoya. It went on and on kusvika takuona maporn video zvekuti ndogona ndiri ndega musikana, vamwe vese vari vakomana. We had to masturbate apa madrugs uchirova futi. It was so bad. Kuchikoro magrades angu aidropa. My parents barely checked my report. They thought I was an A student. Saka vaimboona ma-exercise book voona ndokugona nekuti tainyora tichikopana nemafoni akadai kuuya aya. Tava maform 4, foni yangu yakafa. Mama vangu vaiva munhu aifanira kuteerera vana tete Tilda endibozhongora. Ndakatanga kunzwa navo. Saka pandakazotengerwa imwe foni nemumwe mukomana so aindida, ini ndaisamuda, chandaida kuti arare neni chete. Ndikanotaura kumba kuti munhu akauraya foni yangu atenga imwe foni. Foni ikatouya. Ndaiti musi wandoda kuita cleaning mumba, ndaisecha nyaya dzekuromba nemaconfessions, ndokonekta paspeaker, ndakabva ndasangana nepeji renyu. Pane nyaya makataura muchichema, ndikati this person anotaura nyaya zviri clear, zvine my emotions. Then I started following you kuTikTok. Ndikaona kuti nyaya dzacho hadzisi compiled. Then ndikauya kuYouTube. Ndichinzwa nyaya dzenyu, most of them matestimony kuti munhu akatsvaka Mwari and got help. Ini ndainyatsoona kuti nematadziro andoita, Mwari vanonditangira papi kundiregerera. Then nyaya makaverenga yemunhu aida kuregerera mwana wake, mukatiregerera 7 times 7 times 7. Ndipo pandakati nyaya dzevanhu vamwe vari kuti vakanamata vega vakapona, ndikati regai nditange ndaudza vamwe vangu. Ndanga ndaane 16 kuti tisiyane nazvo zvakashata. Vamwe vakabvuma, vamwe vakaramba. Takagadzira bhuku tikatanga kuverenga Bible. Pamwe we fasted tikatanga kuenda kuchikoro. We had a lot of things to catch up on. Tainamata, tomutsana, tobva taverenga, torara, tozomuka tobva tagadzirira kuenda kuchikoro. First thing, tichisvika kuchikoro tainamata futi. Toswera zvakanaka. Taiti pama free periods, toverenga. After school taipedza chikoro na 12, taita study kusvika kuma 3. Then tozoenda kumba kuma extra lessons, topedza na 5, tozoenda kumba. That was our daily routine. On weekends, toita washing. Kuma 12, tosangana for a study, trim close room. Nothing dirty would happen, kana tapedza, tonamata. After some months, the other boys joined. Vaona kuti tikuita zvine musoro. Patakanyora form 4, tanga tachinja. We stopped being naughty. We also stopped lying. O-level ndakaregister 8, ndikabuda ne7. And the guys also, we only failed chemistry. Zvimwe. Takapasa. Kubva ipapo I never stopped praying. Ndakatoenda lower 6 and everything went well. Now ndiri upper 6. Ndogara ndichiti ndikasangana nepeji renyu ndinolaika nekuti ndinoti mukadzi uyu ndiye akandipa shungu dzekutendeuka. And it's because of you that I thought of being changed person, knowing God. Tete mukomborerwe. Wow, this is so touching. Vabereki, muri kuunzwa here zviri kusangana nevana venyu, and hanzi maparents they never checked on me because ndiri mwana ari A student. Ndabatikana zvisingaiti, asi I'm glad kuti you finally told yourself kuti I really want to change my life. Heidi, what I would want you to know is God loves you. God created you for a reason, and I'm so glad kuti wakapasa. God spoke to you at the right time. And when the time is right, God will make it happen. You stopped my drugs wega just like that. Mweya mutsvene chaiwo. Tinotenda kana tichiwana ma-reviews akadai. Uyezve nestatement randogara ndichitaura rinoti somewhere in the mind of the Lord there's a place for you. If you were the only sinner, pane pawataura kuti haini zvangu zvitadzo zvakawandisa, Mwari vangandiregerera. If you were the only sinner on earth, Mwari vaizongotumira mwana wavo kuti azokufira. Ndo zvinoratidza the depth of the love of God. Mwari wedu ndiMwari ane rudo. Continue seeking God. Anditi
Right. Hi Tete, please make me anonymous. Ndiri murume ane makore 30 ekuberekwa. Dambudziko rangu nderekuti ndikarara nemudzimai kekutanga anoenda kumwedzi that night or next morning. And vakadzi vakawanda vechidiki ndikangorara naye kawani anoenda zvachose. Ende pamutambo wechipiri ndinononoka kana kusatosvika ndava kutya kuzonyimiwa. Okay, dambudziko rekutanga nderekuti hanzi kana ndikarara nemudzimai anobva anoenda kumwedzi same night. Saka chandisiri kuziva ndechekuti kunguva uko anoenda nekuti makagadzirwa here kana kuti anoenda nekuti maybe muri kunorova pamwe pari kuita kuti munhu ableed kana kuti maybe nhengo inenge yakati rebei. Handisi kunyatsohwisisa, sorry zvenyu for the graphics. Ndoziva kuti vamwenyu munoona kana nevanyarikani. Vatira kuti kwai vanotora nguva yakareba pamukadzi pauyu pechipiri. Handisviki. Saka vanoita kana 2 hours vanoita damba refu. Handizivi kuti comment section munoti kudii vabereki. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Vatete makasimba here? Ndinoreurura kuenda neshamwari yangu kunotsvaka mushonga kuMoza. Asi regai nitaure ndichiti tichisumuka kuenda tave nepfungwa dzekunohodha. Asi inini semunhu akangwara-ngwara ndaiva ndanzwa kuti Mozambique kune ngwamura dzenyanga, n'anga dzakabikwa munyanza dzikakwata dzinoziva zvadzinoita. So ndakatorana neshamwari yangu Vivian, tanga togara tichienda Moza kunohodha mabhero edu. Asi not at once pandakambofunga zvokuti titsvake mushonga kwaiva kutotanga. Bhizinesi racho remabhero raiva risingatofai zvakanaka semafaira airaimboita kare. Hatina kusiya bhizinesi redu vatete, asi waingoona kuti dzava nharo, asi zvinhu zvainge zvisinganyatsofaya zvakanaka. Ini naVivian takatanga kutamba tose tichiri pwere kusvika tazova vakadzi vakuru chaivo. Tisu vaya tainzi nevanhu matights, tsika nditsikewo, bhande nebhurugwa. Takatorana vatete kuenda kun'anga. Tose taiziva kuti tiri kunotsvaka mushonga. Vatete simba ratainge taisa pabhizinesi redu kuti tigoona richinyura zvaitirwadza kusvika kumongo. Isu pataitengesa taitova neshopu yekuti vanhu vaiuya vachiwana premium stuff. Tasvika paya takapinda mun'anga tiri vaviri tikasvika tikagara padewe remombe. Takatoshamisika sekuru vaya vachitaura chishona. Shona yacho yainge yakabhenda kunge manyika. Vaiti ivo vaifamba kuuya kuZimbabwe kuzodzidza kuzvikoro vodzokera kuMoza. Tasvika tagara tikanzi midzimu yedu yaihomberwa zvakasiyana. Saka tainge tisingagoni kupinda dare rimwe chete. Vivian akanzi aende anogara pasi pemuti, ini ndikasara nasekuru. Sekuru vakati rwendo rwatainge tafunga urwu rwaida munhu ane mwoyo wakakangavara, munhu asina mwoyo wokunzwira. Nekuti patiri vaviri, one wedu aifanira kusiya nyemba kuti umwe aite mari. Havana kumboda kutenderera. Vakati shamwari Vivian ndiye ainge asarudzwa, saka ndiye aizofanira kuita chipiriso. Ndakavhunduka kuti chava chii choitikazve, n'anga yabatwa nemweya upi? Wangu munyama here kuti ndichida kutanga kubata mushonga ndobva ndangosangana nezvakadai? Why me? Sekuru vakazama kundisimbisa sokuti vakaona kuti njere dzangu dzainge dzati vhiringei nezvandaiva ndaudzwa. Vakanditi ndisatya vatete hapana wandaizodzipa kana kubaya nebanga, asi maitikira aizoita semistake. Ndichibuda sekuru vakati taifanira kuzonogeza kurwizi. Ina Vivian taifanira kuenda tese. Ndichibuda masekuru Vivian akapinda. Takambunza kuti sekuru vainge vati chii. Akati havana zvizhinji zvavataura. Vati ndinogeza minyama kurwizi. Zvizhinji taizotaura kana ndadzoka. Takadungamidzana kurwizi. Asi ndainge ndisina kuudza umwe wangu ndechekuti ini ndainge ndapuwa mushonga wokunoisa mvura yatichageza direct. Vatete takaenda kurwizi. Rwizi rwanga rusina kuzara. Taitogeza takatsika pamatombo. Ndini ndakatanga kukurura. Ndikafanonyunyurudza mumvura. Vivian akazopinda tikatanga kugeza. Vivian akangoti ndiri kuita sendinotsva ndokudonha mumvura muya ndokurovera pakadombo kadiki diki. Zvekuti under normal circumstances aingofanira kungomuka achienda, asi aine mazvimbeswa. Vivian akaomera ipapo. Ndikamhanya ndiri chahwiriri kudzokera kumba kwen'anga. Ndiri mhepo ndakasvikovaudza zvakaitika. Vakati tende tose kurwizi. Vakasvikochera mvura murwizi imomo kwava kumugera vhudzi rake, chipisi chemusoro nechipisi chenhengo yakavanzika. Vatete kwava kuisa muchigubhu. Vakati ndipfekedze Vivian. Vaizodzoka vomutora. Tisei takamuzendamisa nemuti, vaizodzoka votora mutumbi wake. Ipapo hana yangu yainge yopopota zvino. Sekuru vakanditi rwendo rwatanga runoda kushinga, rotoda ukwinye.
dzisimbe. Zvadaro vatete, ng'anga yakandigadzira zvinhu zvangu. Imwe mvura ndakanzi ndimwe manga mafira Vivian, imwe ndikanzi. Imwe mvura ndakanzi ndimwe manga mafira Vivian, imwe ndikanzi ndinosasa mushopu. Vhudzi raireva kuti sekuwanda kwakaita vhudzi raVivian musoro ndiko kuwanda kwaizoitawo mari yangu, kuita mari isingaverengeki. Ndipo pandakaguma kuonana naVivian. Handizivi kuti Vivian akavigwa zvine dignity here, mutumbi wake wakaitwa sei vatete, handina ruzivo. Ndakazogadzirirwa zvinhu zvangu ndikadzokera kumusha. Ndakadzokera kumusha munoziva shopu ndakaita clear ne1 day nezvinhu zvandaifunga kuti hazvitengeseki. Ndakatanga kuti ndikahodha zvinhu zvaitengwa semabhanzi. Vanhu vakatanga kubvunza kuti zvaVivian. Ndikati akatedzera. Ndakatanga kuita mari yomuwando, asi mukuita mari umu handina rugare. Vivian andionesa chitsvuku. Dzimwe dzenguva anotoya kugara mushopu, dzimwe dzenguva anouya kugara mumba ndichibika. First time pandakatanga kumuona ndaidhiraivha mota, akangosvika kuti pfe kumashure. Ndakavhunduka akanditi ndisaita accident, anondida ndiri mupenyu. Dambudziko riripo nderekuti udza hama dzangu kuti wakandichekeresa, udza hama dzangu kuti bhizinesi rako rine ropa mukati. Vatete hazvitauriki. Handiti ndakambonyepa, zvinosvataurika kuti ndakamuchekeresa. Ndodiniko vatete? Like this is like it's unbelievable, you know. Kune vanhu vakadai. Regai tipinde munyaya inotevera nekuti you guys makachema mukati nyaya dzacho ipfupi. Aiwa dzinenge dziri pfupi zvetongoita zvinenge zviripo ipapo. Handitika kana vanhu vakasatumira pane zvatingazviita handingaprofiti kuti kana pane munhu azotambudzika ndini, kana pane munhu aoneswa moto nemushonga ndini, kana pane munhu aneta ndini. Vatete ndakaenda kun'anga. Munyika vanhu vari kubura hombe pamusha pasekuru apa painge pakazara kuti pane mamwe masocialites, asi hatizotauri mazita tingazopinda nepakaipa. Vatete ndakasvika pane munhu ndakasvika vatete zvikanzi zvirombeso zvapera. Ndikachema ndikati chokwadi sekuru ndogoti ndafambirei. Pakati chokwadi muzukuru hapachina. Ndakafamba hongu ndodzokera kwandainge ndabva. Ndatova chinhambwe. Ndakawandotevegwa. Kwai unodaniwa nesekuru. Vainge vatuma jinda ravo. Vatete ndakadzokera vakanditi vainge vazofungisisa. Asi ndaifanira kuuya nemucheka une mavaravara. Asi mucheka uyu ngausave hembe yangu yemumba. Ngauye mucheka wakangoraswa zvawo chero pamadhodha bhini. Vatete ndakanotsvaka hembe yainge ine mavara paya. Vakanditi kana ndaiwana ndisaivatisa mumba. Asi ndivatise panze ndozofuma ndichiuya kwaari. Ndakaita sekudaro ndikatorana nechidhende changu. Ndakatochivatisa pasi pedombo kuitira kuti chisatorwa nemhepo. Vatete ndakakwira zvebhazi nemari yekutsvanzvadzira ndikadzokera. Ipapo ndipo pandangadai ndakaona kuti paita era. Kuona uchita zvinhu zvekutsvanzvadzira, gara warega. Ndakaenda nechimucheka chiya vatete. Vakanochivatisa mumushonga chichimarineta. Kwakunditi ndiende kumba. Ndinovati ndakachisa musigaridzi yangu ndozochiburitsa ndonochiisa mumuti. Vatete ndobva ndaita sokudaro. Vatete mudark world hapana chisina meaning. Ndaizozvionera ndoga. Vatete zvinhu zvangu zvakatanga kufamba. Asi chandakadzidza ndechekuti hakuna chamahara pasi pezuva. Ndakazongoona pamba pava nerwaivhi rwaichinja ruvara. Ndaingoti rwaivhi rwaingofamba zvaro ndisingazivi kuti ndiye achazova murume wangu. Vatete rwaivhi runotevedzera ruvara rezvandinenge ndakapfeka musiwo. Ndikapfeka blue rinopfekawo blue, ndikapfeka red ndinopfekawo red. Asi black ndiyo yakanyanya kushata. Ndava kutorega kuipfeka nokuti musi uyu rinenge rakashatigwa zvakanyanya. Vatete rurimi rwerwaivhi ruya runopinda musikarudzi mangu kunosvika kwekupedzisira. Runobuda neropa. Ndiri kukuvara ndichifamba. Kuda mari ukandiparira. Ndikada kuti nditize ndishanye kure vatete ndinowana rwaivhi rwakafuta rwakatsama zvekuti zvarinozondiita ipapo vatete zvinokunda ngoma kurira. Handina kuziva kuti chimucheka chemavara chandakanhonga kuvata chakanyikwa mushonga zvaidova nechirevo. Ndakachatiswa nerwaivhi.
zvose zviri material zvamungafunga ndinazvo, zvokuti kana ndichifamba ndinoona vatete meso eruchiva kubva kune vamwe vasingazivi kuti ini ndini ndinotochiva upenyu hwavo, kuti zvavo havo vanorara dzeumambo. Ndava kugara ndakarara nhengo inogara yakazvimba nekushandiswa negwaivhi. Ndazotambura ini, dai ndakaziva ndisina kumbobvira ndabatana nemishonga, mugoona vadzimi vangu vainge varamba. Paya pandakawana zvichinzi zvapera, neniwo chandanga ndichadzokerera chii? Chinoda kufa chinovingira zvechokwadi. Of all the things I hate, I think all of us, nechindevele unonzi unwabudorwa hivi handiti saka I think mazviwirawo. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Makasimba here vatete? Regai nipokuudzai nyaya ndichida kusimbisa vose vakaomerwa, vose vari kuti ndagumirwa nemazano, vose vari kuti handizivi kuti ndichabuda riri mugomba randiri. Ndinoda kuti kwauri mudikani, mberi kwerima kune chiedza. There is a light at the end of the tunnel. Patinopererwa ndipo Mwari paanoda kutiratidza ukuru hwake. Nyika ingakuseka vatete, asi Mwari haakusiyi wega. Ini ndiri living testimony kuti minana ichiri kuitika, minana iripo. Ini ndainge ndakaroorwa namama's baby, mwana wamama. Izvezvi una makore 50, asi achiri kugara namama, anokontrolwa namai. Chataurwa namai ndicho chaanoita, chero chikava wrong same. Ndichisangana naTaurai vatete, dai ndazviwanirawo jaya rangu. Munoziva tete, ma-red flags anenge aripo, asi isu sevanhu tinochuza kutarisa paside, kuita senge tisingaoni. Unenge uchifunga kuti munhu anozochinja, izvo kwete, munhu haachinje. In fact, nekukura kwaanenge achiita, anenge achitoita worse still. Anenge achizevezerwa nonsense munzeve dzake. Unenge uri panguva yakaoma. Vana mai vari pano, ana future amwene, dzidzai kuti mwana kana aroora ava munhu mukuru. Regai anoita upenyu hwake nemhuri yake nyowani. Vatete ndakaroora zvakanaka, asi patakaenda kuma-introduction, amai vakamhanya kundibata maoko, so ndaifunga kuti vari kundiembresa. Izvo kana hanzi ndaitesta kuti maoko ako anoshanda here, nokuti handidi zinyekenyeke pamba pangu, kuroorerwa kuti uve glorified maid. Taurai ainge asina kundiudza kuti imwe mari yakauya kuzondiroora naye ainge awedzerwa naamai nyakutumbura. So amai vainge vane ma-expectations avo ekuti muroora achazondishandira. Ndinenge ndichienda kuvana vangu vari kunze kwenyika tete, pamba powana mutariri, pamba powana mugariri. So Taurai akauya kuzoroora paya. Mai vakati taifanirwa kugara navo kusvika ndabetserwa mwana wekutanga, tozobva toenda kwedu tega. Vatete ipapo ndipo pandakairasa, because amai vainge voda kuita ma-recoveries emari yavo. Chechipiri, mukadzi ainge aroorwa naTaurai was the opposite of what she wanted. Vaida yellow bone, indaive dhaki. Vaida musikana wekumadheodheo, indaibva kumalocation. Mai vaTaurai is a good actress shame. Pavanhu vane zino irema, asi mukati memwoyo wavo vachikuvenga. Saka kwauya muroora wavasingadi, ende nyika yaizviziva kuti havadi muroora. Vanga vakataura nemuromo wavo kuti ndavigirwa muroora wandisingadi. First 6 months vatete zvinhu zvaiva nani, asi vakazotanga kuita reveal ma-true colors avo. Vatete ndaishanda kunge dhongi munongonzwa. Ndaiti ndikashanda pamba pavo vondiendesa kumba kwamai vavo ndonoshandazve dumbu rava uko. Zvezvekuti munhu anozorora kana aine nhumbu iluxury iya. Vatete ndakaona namo. Pandinoti ndakazorora nepandakanogara muchipatara ndaita ma-complications. Vatete mai vakaramba kuti ndisungirwe. Ndapona mwana wangu. Vanga vasingabati, vaingobata mwana kana pauya vanhu, kuda kupa impression ekuti ndoda muzukuru wangu zvakanyanya. Vatete 3 days ndabva kuchipatara, ndainge ndotomiswa mukitchen chinzi ndibike. Apawo mastitch aindirwadza zvese nemusana. Up to this day nditori neproblem yemusana. Ndakagarira kushinga. Every chance yavaiwana kwaiva kundishora kuhama dzavo nekuvana vavo. Vakandisvibisa zita rangu. Vatete ndakagara nekushinga nokuti ndainge ndisingadi kuva statistics, asi wega unoona kuti pano handidiwi ende zvinenge zviri pamene. Waiti ukarwara hapana anokutarisa. Ukada kuti unorapwa wotuka zvichinzi unopretenda kurwara. Dzimwe dzenguva vatete chikafu chaibikwawo nyimwa wani. Ndakasara kuita mbuya mugogoda. Apa ndainge ndasiswa basa rangu. Pamwedzi aingotenga zigodo 1 resipo ndonzi ripedze mwedzi. Iye namai vake vaigeza nemafoam bath kana
apedzwa unovigwa. Vapedza vokunyeya kuti uyu hagezi. Ndakararama nenyasha. Kune vanhu vane mwoyo yakashata kunze uko. Taurai namai vake vaiva tag team neutsinye, maprofessionals chaivo. Ndaiva nevhudzi rairova musana kunge musi webhiza. Ndakagera nekushaya mari yemaintenance. Vaiuya vasingandizivi vaifunga kuti ndini ndinoshanda basa pambapa. Tasvika pamba pana Taurai tikaona pana helper. Kuchibvigweni, condition yandaive ndiri was shocking. Tichiita macontrast, wotoona kuti pane asirivepo, pane asingadiwi. Mwana wangu ndainogesa naye, ndakamisa mudhishi, vaisabata. Ukabuda ukamisa pampa, waiona raoma tsvina vasingadi kubata. Vatete kusvika zvanzi mapampa anowesta mari, isu taiwacha one manep, ndokunotengerwa manapkin. Sipo yainoigwa mugaraji panze, ndoshaya sipo yekuwachisa. Ndofonera mai vangu, ndivo vainonditengera sipo, kana kutumira mobile money vatete, ndonotora ndotengera mwana sipo yekuwacha manapkin. From a bubbly person, I became this sad person. Self-esteem yakadzika. Chero kuchechi kana mafunctions nainge ndisachaendi. Hanzi haazivi zvechirungu. Ungaziva chirungu, iwe une drezi rimwe chete. Pamba paya hatina kuzobva. Nhumbu yechitundo kubata. Namone manga hatusiyani. Nhumbu yakandirwa sairoyo. Mai Taurai nemwanakomana wavo vakazenge vava bhandi nebhurugwa. Ndakaonda kuita kambuswa kemutsvairo. Vatete zvonzi muka ubikire mabhiridha. Apa handikwanisi. Ndakadzingwa sembo 1 kunoiswa pabhazi. Hanzi handichakuda. Mama vati ibva pano. Ndakabuda ndichimacha so. Hembe dzangu vakaramba nadzo. Vakazodziuyisa dzabubunywa nemakonzo. Kutohaya boyfriend yemwana wavo aiva mupurisa kuuya kuzodhampa nhumbi kugedhi rekumba kwedu. Ndakatambura 2 kids no support no mari. Chero chipeneti chepreparation ndaiva ndisina. Ndairarama nemapart time nemwana kumusana. Umwe akasarira vatete muzvidzidzo zvake. Baba musaladi vakaramba. Mai vacho vaita kufara zvinzi akazoinda mupengo uya. Kana zvinzi mupengo kwairehwa ini. Vatete was taken advantage of kumapiecework uku. Pamwe waishanda worega kubhadharwa. Pamwe vana baba vepo vaida kutora advantage yepoverty. Asi denga rakazondirangarira. Mazuva ekuenda kuUK pakaita musikana wandakadzana naye ku-A-level. Akangonditanga paFacebook. Akati ainge ambondifunga. Takachinjana namba kwakutanga kutaura paWhatsApp zveupenyu. Akazondibvunza upenyu hwangu. Ndikamuudza zvandainge ndasangana nazvo. Akanzwa kurwadziwa. Akati aiva nasekuru vake vaita zvemaCOS. Mwari uyu. Zvangu zvakaitawo chopu. Vana ndakambovasira vabereki vangu. Kwakunoshanda ndichiona situation kuti yainge yakamira sei. Ndokuapply. Ndakaapply so custody for mombe. Muduku haana kunetsa nekuti aive nesenemu yangu. Taurai aifada yake muHarare. Ndakatora vana vangu chinyararira. Ndakazonzwa rumors zvonzi Chipo akaba vana vangu. Inga takanorora wana. Zvoita senge akaura vana vacho. Vatete mai vaTaurai vanotaura mastatement akasiyana kuvanhu. Vamwe vanonzi ndakaba, vamwe vanonzi ndakavarova, vamwe ndakatiza, vamwe ndinoroya ndaida kuvaurayira imba yavo. Hanzi mupengo akaenda, mwana wangu acharoora doctor kana lawyer. Ndaitoseka zvangu. Ndikati anoswera achiitwa harana wemacarrots ndiani. Mukadzi anoda kuchengeta murume ane 50 years asina kana plan. Mupenyu anogara namai vaifunga vari kundigona kundikaurisa, asi denga iri rine nyasha. Izvezvi ndigere nevana vangu tiri kurarama zvakanaka edu. Nhamo ina Taurai kuHarare haina kumira zvakanaka. Murume anotambura yeye. Apa ina handina kana kumbomubatira mushonga. Ndakati kuranga kwedenga. Izvezvi ndiri kunzi ndakaroya Taurai kikiki. Ndichimuroyerei? Mwari haasi munhu wemumwe chete. Itsika yaMwari kuropafadza pakashoreka. Ndakabuda mugehena. Vatete chero Taurai akaita iye murume wekupedzisira handina kana feeling naye. Ngaamboita zvamai vake. Bishop wekuchechi kwangu vakati ndimunamatire ane mushonga wakaipisisa wakadyiwa namai vake. Ndikati ewo haisi responsibility yangu. Ndakabuda pakaoma. Delay is not denial. Ndiri in a better space. Handisi bitter zvangu. Ndakamuregerera asi zvekunzi tiite Mr. and Mrs. Zvakare izvo zvisingachaiti. Zvakaoma. Mamother-in-laws uko. Tinokutendai nekona chironga kwamaita. Mwari akuitirei zvakanaka. Mungondiudza kuti munofunge panyaya dzose dzapostwa muzuva ranhasi. And I hope we are learning something from these stories. Pate chiverenga nyaya paya. We learn. We get to learn. And I also feel kuti ever since we started posting,
ini personally chapa ndichiwa nyaya dzevamwe ndopaunotoona kuti Mwari ngandibetsere. It has opened my eyes, especially panyaya dzekuti we care so much about what other people think. We care so much about vamwe vanhu, people around us. Then it will open. Paunoverenga nyaya vanhu vachitumira nyaya dzavo uchoti kwai munhu achienda Dubai achitumira mari yose ikadliwa hana kana pekugata, ndopaunozoona kuti ndakakomberedzwa nevanhu vakaipa. Let's learn, let's take value out of these stories. Pate tichiverenga nyaya idzi, let's learn something. Anditi alright, tokutendeni kuna chirongwa kwamaita tichadzoka zvakare. Aisve kwanda kuzotaura kanyaya Mother's Day paya. Isusu our Mother's Day is going to happen this coming Sunday. Pane vaibvunza kuti konai vatete hamuna kuposta here mavlog ese Mother's Day chichi. Tichakutumirai masnippet, tichakutumirai mapicture ezvinenge zvaitika. It's going to be Mother's Day lunch, a lot of pane zvakaitika zvakawanda, but I'm just thinking kuti next year we are going to host this event in Zimbabwe. Wherever you are from, guys, vari kuKweru, vari kuHarare, vari kuBulawayo, munhu wese, next year let's meet in Zimbabwe, guys. I think ngatite, because ndona sekuti our audience yakawandira kuZim. Zim is number one. Ngatite a Mother's Day with a difference kuZimbabwe. Imigani, I can't wait to meet you. I'll be so much excited. Right. So kana kuri kuti mune mavenue amuda kusuggest, kana muchihaitsa mavenue enyu, muya motipa muquotation, moti tivedwe tine venue, motipa ochi pictures. Guys, it has to be something that is standard. Kana kutrega team 3, between 3 to 5 star. Anditika toda kumaintaina ka aesthetics dzebrand techida kuti zvinge zvakanyatsoti kaka. Anditika saka musarega. Anditika we need to start planning now. The time is now. Tigare tatogara taona kuti toda kuitira up tozodi, you know, everything. Alright, tokutendai guys nekuna chirongwa kwamaita. Mwari akuitirai zvakanaka. Tichadzoka zvakare muzuva ramangwana nenyaya dzenyu. Ndatenda. Bye bye.